Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pari pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani usati watifollowa kusubscribe mahara wotena on the notification bell kuitira pandinonora manjidzoka neamwe manews updates uchangori wekutanga kumawana. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndiri kuti subscribe. Padikani nyaya ndinayo update yandinayo update iyo yevana avo vakaita musikanzwa vachibata mwana wechidiki anga ari form 1 kwamutari iwo ari maform 4. So vabereki vavo vanga vachitaura, asi mutauro wavo vanga vachiita vazhinji vanga vachibuditsa pfungwa iyo yekuti vana vavo havana mhosva, ende zviri kunzi nyaya iyi yakaitika pane time. Dakusiya muchiona video, pedza kuona video tozviona kufika comment section kuti iwewe unoitonga sei nyaya iyi. Much love. Vana vainzi vakawirirana matango mazwire takazviita ina wedze masports waide mari dzepasports amainondo zvimazwire takazviita. Saka nyaya idzi dzakaitika ndofika tsane ande muna February payona masports. Vana vanowirirana wavo vachibhadharana ndokuchiite nyaya dzavo dzidzi. Hapana zvimwe zvandingaziva kuti nyaya iri kunzi yakaitika muna February ine video iri kutenderera iri. Nyaya yakaitika aidha muna February pandazwa nyaya ndichibata mwana wangu ndichimudiscipline. Ndazwa nyaya kuti imi muri munofamba sei imi tuzwa nyaya yasvika kumba yakadai ndisati ndazwa nyaya yacho ndamudiscipline baba ndazwa obva atodini tikati abho mungati iri ndindotsvaga mari ndomutsvagira futi mari yeschool fees ndotsvaga mari yekumubhadhara futi ndoita monitoring yekuti kuenda kuchikoro here kana kudini ndanyarara abho yobva nyarara kubva muna February ikanyararwa mwana abva ati abho. Vakomana vakanyengedzana vavira paive nemukomana wacho wemusikana. Mukomana wacho kwakunyengedza wanga asingachadi musikana, kwatonyengedza kuti ngatidi, kwanyengedza shamwari yake kuti musikana ndichamudi ngatidi ngatimufidhure timubate chibharo. Ndokubata musikana abuda chikoro kwakuenda naye musango kwatomubata kwatomukidney. Pane zvavakamupa here zvinodhaka zvekuti asakwanise kushedzera kana kuti kuridza mirewo semunhu anga achidonzerwa musango vasati vatanga kumubata? Ipapa pachichaziva kuti akamupa madrugs here kana kuti havana, asi situation yacho inoratidzika paanga aripa video racho rakatorwa zvinotoratidzika kuti mwana akapuwa drug kozi anga angorekedza musoro pasaidi parutivi. Mwana pemakamurowa iye ari kuti zvakanyatsofamba sei nemusikana uyu? Akati takabve pachikoro totadzike kudai akaenda kuchikoro takaenda kuzi ndikati saka ini pamakazoendepo waitora video ndiya zvikazi ndidecide aiti vaiwirirana here nemusikana? aiti awirirana pemaimurowa ndozvaitaura aitawirirana. Umwe wacho wechitatu ainzi aitora mavhidhiyo mukomana wake waitodana naye. Vavari vangani vakomana? Vakomana watatu, vairi vakabudiswa vakomana wande wakanga vari kutoita ivi pachichinjana uyu amira achitora mavhidhiyo iye haana kutorwa. Uyu wechitatu anonzi haana kutorwa anga ari mukomana wacho. Aitora mavhidhiyo ndiye anga ari mukomana wake? Anga ari mukomana anga atengera vamwe kuti yaitiite basa musikana unoda zvevakomana. Kumashure kune nyaya imwe yainzi yanga yakaitika isakainzwa nemakuhwa neumwe aigara kumaraini kwacho. Ndiye akanga ataura nyaya zvimwe zvakaitika kumwana ino. Zviti mai vacho vakanga ikurira pere. Mai vacho vakanga wakaenda kutauni kuna baba. Vachisiya vana vasina chikafu. Asiya vana vasina chikafu, mwana akazosara pamwe. Vamwe baba mwana murai vakazonga vakupa mwana uyu chikafu. Chitenga zvinhu. Vatenga zvinhu. Mwana uyu akazodini. Wana uyu akanga mai vakazouya. Kwauzonzwa nyaya yekuti baba weapo wanga wachipa mwana chikafu. Saka nyaya yacho isusu sekunzwa kuti takataita hatina kuziva kuti idii kana kuti hasi chokwadi. Takatazwa kuti mai nyaya yakazoendeswa kupolisi. Ameno kuti idii here pakuti yakasvika kupolisi kwacho kana kuti haina.
yaitanzi yasvika kupolisi asi murume uyu wekunharaunda kwazvo akanga anzi ngaamutaurira naye abhadhara. Murume uyu ari kunzi akanga abhadhara, akanga ati ndoda kurwa asi akazodini, akazoregedza kudini, mai vakazoramba kuti adi ariwo. Saka pane zvaiitika here pakati pemwana uyu nababa? Vakanga vatora baba vanotofanirwa pamwari vakatovhura mwana uyu kusikana, mwana uyu anga chakatotsunga. Saka baba vaya vanzi mapurisa ndiye akazoti ngavataurira naye. Asi mai vakatozviziva ndo zvaitika? Mai vanzi vaitozviziva, vakatozviziva kuti wakapiwa mari, kuti wakadini nababa vaya hazvina akaziva. Pakazoitika nyaya iyi, mwana umwe chete uyo ari pavhidhiyo musikana, mwana umwe chete iye. Ende mwana uyu unotozi handi kutanga zvekuita kwake kumamadhiri ekunga kudai. Zvakamboitika futi asine umwe mukomana? Kuitonga zvakatombozi atatombobhadhara, pane zvakambobhadhara here like kubhadhariswa, zvakabhadhariswa mumono kumba kwawo iko. Okay, ari kunzi akasike kutanga musikana kana kuti vakomana? Musikana. Saka zvakamboitika futi asine vamwe vakomana vasiri ava? Ndakazoona musi Sunday mapurisa akutora akomana, atora akomana ndikati ano endai ndokuti nyaya idini ipere, kuti zvondowazwa nekuti mwana wangu aende uku apa ndakarejista school fees, mauniform zvese sadza rangu ranotenga mwana wanguzi auya kutorwa zvondigowa. Saka pazvakaitika apa kuti zvisamhanarwa mapusa muchinge matombotaurirana nababa vemusikana vanoti vana vatakamboenda kana tomboona kuti baba musikana kana kuende pani inyaya yakandobude kuchikoro kwavo panofunda iwowo, kwete kutaura nababa musikana. Ine ndasikata ndo nyaya iyi ndasikatoiziva. Baba musikana kana kutomboona fezi dzavo kana kudini kana umwe wacho wangainaye kutomboona kuti wakamira sei handitozizi, katoona ndoaziva. Ko mukuru wechikoro akati chii pazvakatanga kuitika muna February? Mukuru wechikoro ndofunga I don't know muna February kuti wakadaidzwa tono, wakazodaidzwa mai manje panonga pakuitika nyaya iyi. Mukuru wechikoro muna February I don't know kuti wakadaidzwa here, asi mai manje apa wakadaidzwa wakaenda iko, wakaenda kuonema mufana wangu musikaita kuti akabatwa chibharo. Hapana chanotaura because ndiye utaura, ndiye une rizere rese kuti akabatwa chibharo sei, kuzobva kwakabva pakabva distance apart kuti azive kuti akabatwa chibharo akabatwa sei. Handizozivi kuti mubati wakabatwa chibharo chakabatwa zvakadini, wakachema here kana wakadini here kana kudini, I don't know.